Tinokudokesai mabuja akanaka tauya nhau dzanyasi zuwa rochigumi nonhatu mwedzi uno waKakunguru. Ipapa takuwerenga mazuwa 40 ribodzi kuti tisvike kuzuwa rosarudzo. Pokare Jobosikara agara mujere mazuwa 324 394 pachirungu. Pakaita kunyangariwa wakomana zviri kuita kuhwadza. Rekai tione kuti zvinopera zvakadini. Tiringe zviri nhau dzanyasi. Ipapa nyasi kwaburika masoko okuti zeki iri kutoti iri kufanira kuenda kotanda kupirinda mapepa osarudzo nyasi chaiye. Ndipo unotoona kutoti kubulitsiwa mutongo wakabulitsiwa uchirambidza KasukuWere kupinda pasarudzoko. Muzvinuba wanga wakaringana naizvo zvekuti waroda kutotanda kupirinda kuti kunyangwe KasukuWereyo akagoti ndaenda kudare pamusoro kuti ndipikise nyaya yacho. Heno kuti chii chichaburika ipapo. Rekai tione kuti wachazozviita sei. Kuita zeki kwakaita kunyangariwa. Wanokona ipapa kutopirinda mapepayo wogotoona achibenhuka mapepa. Iye KasukuWere nyangwe akazonzi nodare pinda musarudzo iwo oti takatopirinda kare mapepa. Wanozviita vanhu vari betu zvino. Rekai tione kuti wanozviita sei. Ipapa apa zvauri kuitazvi zvatifungisa pokare kuita kwawagoita mugore ra2018 pokare pakaita kunyangariwa. Waitoita zvawo kusikinya tukono, kuita kutamba nematope paribe mvura, zvese zvawaindoita paribe chisvinu, waida kundovhiringidza kuita kuti vanhu vapoiriwe. Kuno vanhu vakaramba kupoiriwa. Tinoramba takaringa kwainenge ichienda. Ipapo pokare Sevia KasukuWere nyasi agotoburika achireketa kuti aisa mapepa yache kudare guru munyika, Supreme Court pachirungu. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichipera zvakaita kudini, nokutoti ari kureketa kutoti ndoda kutohwisana nayo nyaya yacho kusvikira ndakona kusvika kugumisira kusvikira kwamvura yacheka makumbo. Rekai tigoona kuti mvura yayo ichagocheka chere makumboyo kana kuti zvinenge zvichiita kudini. Tinenge tichikunyepai mabuja, munondoziva kuti ndisi tinokupakulirai dapira hunanzvari. Nyasi muHarare kwanga kwakaita vanhu vaita kuvhiringana chokwadi. Nyasi wamwe wangu wakazara kunhandare yondege wari kutambira Floyd Mayweather asvika nondege yache yegani. Pakaita kunyangariwa. Akadanidziwa kamuna iye Scott Sakupwanya ari kuda kupinda musarudzo kuMabvuku. Hede wabva waita kuendesiwa ikweyo. Unoita kuona kutoti pakaita kunyangariwa. Akapfekerawo skavayo nokudini. Apa wanoreketa makwai wagoreketa kuti kwai iye Floyd Mayweather paanoda kuti auye pese anobhadharisa mari inoita zviuru 500 omari yekuAmerica, $500,000 pachirungu. Pakaita kuoma. Tiri kuziva kuti ndiyo chero mari yaakugobhadharisiwa iye Scott yu kana kuti zvakamira sei. Asi pakaita kunyangariwa. WekuAmerica vanozivitsa mari wanokona kuuya paribe chirino. Ipapa agotopindawo achiona vanhu vari kutamba mutambo wokunyirana webhokiseni. Agotopinda akamira akaburika achitorwa mapikicha nawo nokudini. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Kwai ari munyika mazuwa 3. Tinge tikunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaburika. Wamwe vanhu wafara nyasi. Zeta raP mapurisa paagotoreketa kutoti takona kubata zvavo Zhiatong ari kunzi ndiye mhuri akatanda iyo chirongwa cho creator chagogwisa vanhu chikararisa vamwe nobhusu mumagudza. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Iyo mapurisa agotoreketa kutoti vanhu vakabirwa mari naiyo creator yo ngavaende kumapurisa okwawo waanyorese kuti ndisi takabirwa mari kuitira kuti waone kuti wanoita sei. Kuti mari iyo ichabenuka chere. Aiwa totoziva pachiribe. Kunyange wakatobata mari yacho kuti mari yanga anayo taibata iyi yakawanda so. Panenge pachiribe kubenuka ipapo. Nokutoti inobva yaendesiwa kuhurumende yese yakunonzi mari yehurumende. Panenge pakaita kunyangariwa. Asi mukupera kwazvose vanhu ngavazoziva kuti mari inomera pamuti somashizha. Rekai tigoramba takaringa. Bato roCCC nyasi ragoreketa iro kutoti zuwa romusosondo kwai nzira dzawo dzese dzinenge dzakaringa iko kunhandare yoMkoba kuGweru kunorariyawo. Kwairariya waida kuita kubhindura iye wakarambidziwa ndio yava kuchiita kuMkoba manje.
ipapa watoreketa utoti aiwa wese mugwagwa yese kubvira kumugwagwa mukuru kusvikira kutusvasvaira kunotekaira nhwa jombo zvese zvinenge zvakaringa iko kunhandare yoMkoba. Nyika yese inenge ichifara. Ndizvo wareketa izvo. Rekai tigoona kuti zvinenge zvichidini nokuti wanenge wachiita sei. Wari kuseenzesa #for everyone. Rekai tigoona kuti zvinenge zvakamira sei. Takagokunyepai nozuro kuti mutungamiri wenyika yoIran ari kusvika munyika medu muno nyasi. Ipapa nyasi wanhu waribe mabasa wamukirira kuendesiwa kunhandare yondega yeRobert Mugabe iya kuti wamugarire ikweyo. Wakomana urendo hwakadaro hwakaita kunyangariwa. Idi wanhu vanoita kuitisiwa chaiko. Unoita kusaya kuti chii chaizvo. Iyo wakuruwo wanoita kuwamuita kuti wamukire kweru kuenda kogarira ipapo. Asi wakuruwo wanozondouya munhu uya asvika wotoona kuti achindopedza obva atopindapo kare mumotika nawo obva waporika kuenda. Asi imi mumasara mako boy wakomana zvakaita kunyangariwa. Ipapo wadokerera waripo. Asi tagonyepewa nehurumende kuti kwai nyika yedu yeZimbabwe yanyorerana zvibvumirano zvokuti wagoseenze pabodzipo neiwowo nyika yoIran. Zvimwe zvacho kwai ndozvokuti kutange kunhadziwa matarakita munyika medu muno pokare kuti mishonga imwe inoda kunhadziwa ibve kuIran ichinhadziwa ichiuya muno pokare zvomuchini yo IT zvese wanyorerana pasi. Rekai tigoona kuti wanosvika papi nazvibvumirano zvawanyorera nazvo. Makwirira agoita zvinhu mwedzi wapfuura yu mabuya angu palibe chisvino. Ipapa ndo pamunoona kuti pakapakuriwa zvisiri fair nokutoti ipapa Consumer Council of Zimbabwe wagotoreketa kutoti munyika medu makuita kuhwadza kana uri munhu anotambira mari yomunyika nokutoti zvaakutoda kuti munhu unge uine mamiliyoni anosvika mairi omari yomunyika kuti ugare zvekudya zviri nani uchidya zviri nani. Pakaita kunyangariwa. Ukaona padando utoziva kuti pakaoma. Apa chiri kutohwadza Wamutuli Ncube waribe kuchinja kuti wanhu vanobhadhara mari dzomutero income tax dziya pachirungu kwai pachiribe chachinja saka kutowanda kwainenge ichiita ikweyo unonge uchigwemiwa pokare neiyo mari yomutero. Munhu wese izvo zvaanenge ari kundobhadharisiwa mari yomutero yakakwiritsa yokuti unongoda kutobhadhara mari inoda kusvika zvikamu 40 kubva muzana pamari yese yaunenge watambira. Paribe chisvinu. Apa wawaridziwo mabasawo wari kuda kuingidzira nokuti yavari kuingidzirayo wari kundoita tutsoti kuingidzira yakawanda nokutoti wari kutoti tiri kukupai iri pamusoro peiri kureketiwa nehurumende. Apa hurumendeyo iri kuita zvayo kuringa kusaiti kuti paribe chavari kuita zvavo. Paka unobva watoita kuona kutoti tiri tega mabiya edu zvakaita kuoma chaizvo. Wanoita zvekuverengiwa kwezvinhu nowanhu woZimstats wagoreketayo kutoti kwai zvinhu zvatinonhadzira munyika medu zvakakwira nozvikamu 6 kubva muzana. Asi chandinakidza kwai ipapa kukwira kwazvaita mabhiriyoni emari yomunyika 250 250 billion Zim dollars. Ndipo munotoona kuti paribe chisvinu chavari kureketa kuti yakakwira. GDP yavari kureketa iyi paribe kana chibodzi chaicho nokutoti kana vari kuienzanisa nomari yomunyika, iyo mari yomunyika iri kuramba ichiita kugwazva yakagarira nhanzva, moti pane chisvinu ipapa. Dai vari kuisa kumari yokunze iyi yawanoziva kuti ndiyo mari inoverengeka zvisvinu. Heno mabiya angu zvakaita kuoma. Asi rekai tiringe dziri kuitika pasi rese. Nyasi muSouth Africa. Dare guru ikweyo rinoringana zvebumbiro romutemo Constitutional Court nyasi rapa mutongo miiri yavhundutsa wazhinji wokutanda kwai kumisiwa basa muferefeti wehurumende Public Protector pachirungu iyeye kwaakamisiwa basako nawaRamaphosa kwai zvanga zviri pamutemo zvakaitiwa zvakanaka. Waida kupfika nokuika zvaaida kuferefeta zvawozvo. Unobva watoona kuti pakaita kunyangariwa. Wagoringa wagototi apa pachiribe chisvinu bapa. Pokare wabudisa mutongo pokare wokuti waJacob Zuma wanofanira kubenuka kujere. Hede. Rekai tione mabiya angu pakaita kunyangariwa.
ndo zvakukonzeresa kaa kuti muna 2021 waye waita zvokupisa zvinhu wachididi, ndipo wakatanda kunyanya ipapo nokutoti wazuma wangu wanzi waende kujere, ndipo munotoona kutoti ya nyika iyayika inokona kunyangariwa pokare kureketa kuno ticharamba takaringa hedu kuti zvinenge zviena nokupi nokuti zvinopedziwa sei, chagokunyepai kuti inenge ichiita sei nyaya yacho. Wokusouth Africa kureketa kuno kwaiwa kuzoendesa Chan anga ari mugurukota rinoringa nezvemari kuMozambique, ari kunzi kwaiya agoita zvokuba mari nokuita chiuori pamari inoita mabhiriyoni mairi omari yokuAmerica. Izvezvi kwaiya achiendesiwa kuAmerica, extradition pachirungu, paita kunyangariwa. Komana kana ukaona wakuda wokuAmerica wawa aiwa wanenge wakuda idi. Hino kuti sei wasingadewo iwo hana Scott pabodzi poona iwo hana Passion Java wese iwa wawo wanoita zvokuita kuwachamariwa. Hino kuti sei wasingambowatsvaki. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei izvozvi. Kukinya kupfa kwaita vanhu wairi ikweyo kwavhiringidza chaiko nokutoti wese wari kuramba wachiratidzira waakutosha kuti peno wanokona kupfuriwa nemapurisa pokare. Rekai tione kuti wanopedza sei mapurisa ayo. Tiri kundoramba tichishwira kuti pareke kugoita vanhu vanopfa wakawanda nokuti zvisvinuba. Kwaino hurumende yeBritain izvezvi taingidzira mari dzinotambira wabasa wedu nozvikamu zvitanhatu kubva muzana zvawo wabi edu wari kuzvikona, toramba tichiti makorokoto idi kutambirisa vanhu mari yakawanda ndokusvinu. Ipapa pokare tichiringa zvokugumisira zvanyasi, ipapa International Cricket Council ICC yagotoreketayo kutoti right kureketa kuno yakutanda kubhadhara vanhukadzi nevanhurume mari dzakaenzana kana wakaita mutambo yepasi rese yese zvayo iri pasi pawo vanenge vachiwapa mubayiro yakaenzana. Kana varume vari kutambirisiwa miriyoni ribodzi nevakadzi vanenge vachipiwa miriyoni. Kana varume vari kutambirisiwa zana rozviuru nevakadzi vanenge vatambirisiwawo zana rozviuru. Aiwa tinovaroera manja. Wobhora ndo wasara wasvinu, no kunana basketball zvinoenda zvakadando zvese zvikaramba zvidandi. Aiwa tinozvitenda, ndokugona kaako ko wese vanenge waita tusvinu bakani. Rekai tigoramba takaringa kuti wamwe wachateedzera chere. Tiri pa kuMabvuku, rekai tigumira pano kwa nyasi. Ndini wenyu mhanduwe WeNhau.